Asi uri kuona kuti chiyapa samutoko. Munhu uyoyo tamumhanyira ka, ngatimurove ilolo waiziya. Tamhanya todini wewe tetekera. Mari yokwarege ndoda kutoishandisa wazwa. Paribe kudzokera kumashure bamanduwe. Wakaita dhiri nenini zvakafanana nokuti unenge wajoina Ruminati. Handei baba. Aiwa kani, chiko nhaiwe. Dzungu ndori neRastaman. Chimira unzweka wangu. Munhu iteka mupindira nhasi uno mudheni makeka. Tinobuda tiine nzungu. Because svondo richangotanga. Munhu ada kupindirwa kari ka Friday waiziya. Takaenda. Ya, saka mapanda ako ya chikombera ari bokurira maharaba. Dziri kudhonza zvoshuwa. Izwa chombanje apo ataura zvinomusoro apa. Ngatikamirire kusvika Friday. Ehezve, shotiro ipapo takaenda. Ya, shotiro ikweyo. Tetekera. Tinenge chida kuti pachinenge chakadekara paye, chakati dike, ninge munhu ari kubayiwa dhepo, tobva tati atake kumapfeni. Ehezve, hanti wazviona manje. Apa waakutaura apa. Saka iwe chibaya padhenika, ini ndakutobayawo padheni. Usaite futika any movement kana ndichinge ndisipo. Yo manduwe, asi kumba yekundendawo hangu asi kuribe kumira musheba. Ipapa ndichisvika vanhu vanenge vainonzara, waribe kana chokudya. Ndichaita kutodiniko inini warume. Haidi gogogo. Kingman, maakutowanza munamato, rovai pasitoni. Kamudhara kakangade kudya zvebrain dzangu. Manje inini business mind. Ataki ndakananga kwarege. Ndinotozviziva kuti handitomboshaya kana 1000 years. Ndakanotora Mai Haaland ndakaenda out simbo. Amai chikombera tikumhoreseka. Naimi baba vakurungai. Amai chikombera ndiani? Asi munhu akangotaura nemunhu vanenge vakutodanana here. Kwanditi here mukuita namai chikombera. Akutokutika amai chikombera. Alright. Tomboti ndinodanana naye kwacho. Imhosva here kudanana nemunhu. Handiti ndiye wandinenge ndakada here. Aiwa kamai, mukuona kuti kuda munhu hakuna kana kutomboipako. Insect ka munhu wese anodhisiva kuti awane munhu anomuda. But the type yekuda manje ndiyo amunozofanira kungwarira mai baba. Isha, kushupika zvake. But munhu iyeye ane rudo. Unoziva here kuti kana ndaenda kusleepover kumba kwake, anonditakura inini kunondisiya pamusuwo webathroom. Ndogeza aripo. Ndakubuda onditakura futi. Ndinozodei pakadaro. Rudo rupi? Mbavha yoyo. Last week she come out area. She steal frog. How can she steal frog? We beat her. Big stick. Hede. Mashura angu akaboiliswa. Chii chinonzi frog naimi baba kurungai. Augona chirungu iwewe. Jongwe kawanzwa. Ukona kuti iwoka munhu wauri kuda kai siyana naye. See around yourself. Urikuona munomu. Inini I don't have wife. Ndinitega. Saka mukuyedza kureva here kuti ndofanira kusiya mukomana wangu triple C. Ndodanana nemi. Imimi baba imimi. Munomboziva here kuti ndine zera nakurungai mwana wenyu. Makakwana here mimi. Kana muchifunga kuti ndokudai nekuti mune bhucha, mukutozinyepera. Forget and smile. Ini shaka ndikuda kutoedza kutokubatsira apa kapa. Wavada kutonditita moto. Uona kuti chikafu chamakadya kumba kwenyu bvunza bamukura kuti chakabvepi. Ende futika baba kweyoka vakasekwa nedenga Woti sisi vako iweyo vakatorwa nemumoskeni. Woti iwewo futi sika nemunhu anoba mafrogs. Iyeye anoba yeye ndiye wandakada mazvinzwa ka. It's better kudanana nembavha pane kudanana nasekuru vakaita semiso. Apa munonhuhwa mukanwa futi. Hamugone chirungu. Ndaramba bodo. Regai ndibude muno musati mandikwidza forogonya yangu. Ndaiwe fokoro. Kana nemiwo. Ndanga ndichida kutotenga manje handichatotengi kwacho. Kupimba customer, kupimba mari, rubbish. Kutenga kudii kwacho. Tokuziva kamhuri yese kutika hamuna kana sendi. Ngotaura chokwadi kuti manga mayazokwereta. Kuti big money ndo kuti rege layan bikangoma tiende kuti big money ndo kuti rege maghetto yuti ndio akandipa nyembe kuti big money ndo kuti rege manyariti mwini ndine feve kuti big money ndo kuti rege harare kubuda luveve saka rege. Mfana hantori netunhu twake kauyo. Dheni rakanaka kudai so zira rake riya ndokufamba achisaiza vanhu kauko. Ifriji kai. Regai timbonoizemena. Tasvika manje isusu maprovinsi atake kumajapan. Friji kuzara midheki so. Dopazi tumafrutu taipe mfano yangambotadza kudya vakadzi vanhu marainum. Because mudheni matoki yekudhara kakuye. Rega nimborwa dopazi ka because dry mouth maiziya. Iyi television things ndiri kutakura ka handiisiye. Ikeshi ndatora mubhedhuru kandiri kunodya nemuzukuru takaenda hapana. Iyo television things ndiri kunoitengesera muprofita wokurwara njero Simplus. Iyo tebho handisiyeyo.
kana ndakunotamba njuga kuspillazi ndiye ndakasimba ya zviri kwezvi ya chirega nditore poroni iri mufiriji umu ndakanorowa poroni ndakabvisika papozisheni waiziya chikombera komudhara mukuiteko mudheni mangu komudhara zvamatounganidza masini angu mudheni mangu kaumu poerei apa madya poloni andakachengetera bhebhi rangu. Iwe mfana ibvapo mhani ndoda kutiza ukaramba wakamira ipapo ndogona kutongo kutsemura izvezvi. Hapana king man, inzweka king, tondakiya nyange mukaedza zvinenge zvipika muno mamusi kubuda. Vanhu vese uyai mbavha. Abandiriya Baba Buraba ndiri musocha Baba Buraba Baba ndiriya Madzimai mangoti muchipinda gate apo ndaona gore dema richikuteerai kwamuri kubva kwakanaka here heri ta kwandiri kubva kwanga kusina kumira mushe zvako madzibaba asi pamave kuti gore dema apa mave kundirasisa manje muri kumboedza kutiko nhai dedi sibinage. Amai musandidane kuti dedika ndinonzi madzibaba sibinage Johnny Met stage search by the region. Hai amai mazwe chirungu handimadi pandaza yangu ino nekuti murungu iye yeka ndiye semu akauya akaisa bhaibheri mberi futi kumashure ndiye zvakabaya mwanakomana waMwari asina mhaka yakapara. Paposheka madzibaba taingonzwa wana madzimai Febhi nana madzimai Geto achidaro saka taingotiwo murudo. Hazvinei mhaka amai, teereraika amai, muri kufamba henyuka asi kumashure kwenyu mateerwa negore dema amai. Ndiri kuona upombo pamuri apa asi haisiriyo nyaya hombeka iri pamuri apa. Upombwe hwei nhaye madzibaba, rega kangondipa machipsi chetewo, rega hatomboite izvozvo. Amai ini handipo pakukujajaika kana pakukuudzirai mararamiro ekuita life yenyu. Mutumbi umire mberi kwenyuka unowirirana nemurume wenyu hongu, asi ini pare zvino kandiri telefone attendance uye ndinotumwa nedenga saka zvandinotaura musapikise kandokuti mupone learn or perish. Ndinobvuma zvese zvamataura madzibaba asi kuti learn or perish hachisi chirungu here chamamboti tisashandise. Amai iyi inonzi mominage mutauro wekumusoro kudenga heri ta amai ngati muri kuteerwa negore dema ino. Ndiri kuzvinzwa munhu washe ko mweya haukwanise here tingorishandura toriita jena ndanzwa nenhamo kumba uku. Amai nhamo yamuri kuchema iyi denga randionesa kuti muchadozodemba kuti dai makaramba muine nhamo iyoyo muri vapenyu henyu. Ndaona adzudzo amai pamberi apo, ndaona kutambudzika amai, ndaona kuchema pamberi apo heri ta ndokumbirawo kundiso munhu waMwari. Amai ndoda kuti munamate munyatsonamatisa. Ndaona pakati penyu kaimimi nezaire gondo renyu mwana wenyu mumwe chete oshomole tafushira hwani wenyu unyoro huno. Madzibaba handisati ndaredi kufa ini. Amai wii. Baba kuribe kumira musheba kunze uku. Naimi dedi hamusi kuona kuti ndiri kushandirwa here makutondikanganisa kuchema kwandanga ndichida kuita. Mira izvozvo maniwe baby. Baba kuribe kumira musheba kunze uku ngatite fast tisvike kweyo mai manje tikanoka tosvikira chombanje chafa uku. Kochi futi hanziko nachikombera. This time mfana weka ari kufira mumaoko evanhu chete. Amana aita seiko? Inini mhandu weparibesho ndiri kuziva baini ndatongobhurikirawo ndichidarika nopaomba parege kwakona chikombera chipunzumuriwa nomiliyoni rowanhu hande tinochibatsira kasikai baba. Ya pashata manje tikaenda ikokoko nevanhu vauri kuti vakawandisa ivavo tikaonekwa tichitsigirana naye togona kubatanidzirwa kati chinzi tiri pamwe chete naye saka matitomusiya achifa here madzibaba izvi ndoonawo kuzviribe kumira musheba zvandiitiraba zvangu ini. Musiyei arohwe afe haanzwe chikombera. Mira tuone. Okay ngatifonereka mapurisa nekuti kandiwo vanhu vega vanokwanisa kumununura kamupfumvu yaapindana nayo iyi. nyongono yakoyi unoti asungiwe chere changa chibomba marege mubakani. Wazviziva sei izvozvo? Hakuna ndibvunza zvokupenga baiwa munhu ari kufa uko handei. Ndakutofonera polisi baba nekuti kutovharirwa ari mupenyu hakeka kuri nani pane kupondwa nevanhu. Jogo havo ishaisa akandipa simba vaida zvakanaka ndizvionere kwavari ndichingovakumbira strategy ndauya nechistrategy vanhu ava vave kuti ndakaromba tumashoko kwekuratidza kukundikana